wakuda kundirovesa ndakukutsvaga kuCity Sports Center. Aiwa. Zvikati Godfather tikuda mbida panapa mbida mamisa sei. Inini manje chandakanakira ndoda kuti ubva ngondipedzera nyaya yangu. Yeah man. Zvakanzi Godfather matinya mbide. Godfather masapota mbide. Saka ndoda kuti ubva wataura neZimbabwe. Ndisati ndapinda mune zvakawanda ubva wambondiudzawo kuti vozi ndakadaidzira mbida ari pere. Taura zvenyu mudhara zvakatondirwadzawo ndaida kutozviona iwo mbida unoti. Ndoda kuti andudze ubva pakati pemwoyo. Kuzinini mbida futi iwo ndotokujamba kozi iwo unopisa pamafreestyle. Iwo hapana anokumisa sei usina kuya pastage. Indaiona pastage sei usina kuya pastage. Ona tigonzi tokwanisa kuya kuno next week. Anditi tozoita izvo apa tobva tapusha 21 September kona kubatana kukaita zimudhansi womudhara ndida kusapota Silent Killer. Much love. Chivwandudza watukuya kuno kuri ndinozotaura neso nenyaya. Ndinoti udze Zimbabwe next week. Zimbabwe batai date zvanzi nyaya yehombe iri kuda zuva rayo. Rega rakazara kuzotaura nyaya yepi? Yeah man. Nyaya otherwise uri sei? Samambo so atingazotaureka kanguva kadiki. Uri toda nguva yakati? Teida kutopa speech. Kuti yatotaura kwazvakabva nekwazviri kuenda. But uri sei? Aiwa handiri boss wangu muri sei? Ngoma dziri sei? Aiwa ngoma bo tikupusha. Mukumborova zvematoire this time? Tikurova. Andiri? Tikufamba. Mune zvinyuwani zvakabuda here? Tine EP ratinaro baba ratakabudisa last week. Rinonzi chii? Rinonzi Hora. Tsvimbo ndatora. Handisi kumbonyora. Kunza wekugrenora. Ratobhora. Vabasharu bhata vachizora. Nyaya idzika dzakora. Mahora iwawo. Havasi kupora. Chandokudaka. Chandokumbira ka. Andodode mumbonipo freestyle. Muchindiudza zviri paalbum. Kuti mungandiudza zviri paalbum chete. Yase. Born of style. Ami. Ndekati vamwe vari muprison asi vari kuwanza tumasizeni ndavaona vadambudza tumaquestion uyai paservice station vaya pandopaka bhima kana kuimhanyisa unongoona nguvapengesa hapana pavachanditi so ndiri kutengesa handisi kutengesa unongoona kunge gasti vese ndiri kuvanhongesa nembeda kauya akatoboka zvekutongeswa handisi kutongeswa vaiko zvino moto wacho futi kani wabvira vakunge zvimoko zviyaka zviri kutizira vari kuona ngoma futi handisi kudzidzira ndakutoita kunge ndiri kufinhura pindura vahuya vakandipindura saka vakutoona kuti ndini ndakutovasabhura nekuti ndini unongoona mutongi gava nekuti vakandibata Monday ndikavabata Tuesday vanga vakandimirira Wednesday pandakanobata Thursday bata Friday Saturday Sunday atirareya ndakatanga zvekudhakwa ndichiwanda ndiri lonely star atizwa naskwanda ndakapfurira vamwe ndokubhata wanda nata kusevera zvibhombo ngemabhebhe ekuRwanda ndataita I'm the defending champion ndayozopa warning kune vese asingandioni tekoni vakuda kuchiona tipa off ngeflat phone patiri ndiana kambara mitasi yachinzwisa ngoni kutemwe dzinobharwa pabhati danger ndamuzoni vamwe vana baba badadet and goni vese ane nharo ngatipinde muringi tibate mamicrophone kuti timarowa nedopo muri madhoni uripo kati gonzi iko zvinota kutova zora unge slonzi vajaira kunonozora ponzi vauze ndabiga vese anateri ganzi vauze utori rasta staira wamasta vakungova blasta manya masaga fasta wakukonzera disaster vauze wakamasta ukunyeba rasta wakapiwa bhima vamwe havana kana mazda apa havatombonamate kana mwari kana pasta iko zvinota kuenda kumusoro ndabiga jenara unakagoro vese vakudhakwa nedoro kunge bhasikoro nekoro utomayiti musarenyora nekuti musazombowanze doro apa futi musanyanyorova sporo muchibira vanhu zvinhu musingambopfeke polo negonsaiteyoyo mbozambula ngoma dzacho tiri kugambula dzakutozadza matambula andiudza kuti 21 chii chiri kuitira pastodata musi wa 21 anenge akatanga ma1 tangai mabhisango 1 vatakuudzai kutika ma1 pastodati
tinge tichifadza yese poverty ngoma dzako totapira unge yogati wakanzwa sisi achiti standardi kuvamisawo sodati nowobva vatoona ndiri sprokati apa futi isusu tenge tichimwa doro hatimwe zvinhu zvakadzakwanda tinotiakainini ndimboramba ndichivimba sei wakunetsa kunge mukadzi ane ndimba nai iwe mbida sei ndimboimba azousuzonoheriwa kuda kundisimba hatisi kutongwa nemasaladi makuda kushandisa chikaradi because nota kuenda forward hamuchajambwa nyangwe makaona munhu akageza makumushora apa futi muri mabora handichapedzise inini ndiri werepi iwewe hauzvetsunga kana mubora chimbomira kutedzera saujalovhu iwewe inini ndiri kupiwa manofu ndane makore hopo ndichimwa hwawo hunodhakwa iwewe uchingomwa masinofu pamochiona here kuti hauna kugeza pana uyu hamungambomuudze kuti tigonzi mukudzei kunge japresa kozi nini ndiri imwe mbesa honai akuseka azviona ndiri dhara kunge mukadzi waabrahama honai asara apa futi nini ndinonzi tinashe asi uyu gonda musiya padzara apa futi nini bhoizi rangu ndiri kufara kozi nini bhoizi rangu inini handina kurara mbina azviona kuti isusu tiri madhara apa futi nini bhoizi rangu ngiyafala saka ndikuda kuti iwe mbida umboimbira kona kuzotiza munhu mani iwe ramba uchivaimbira uvaratidze kuti iwewe waita mukuru pakurumbira kamota kavo kakaparara apa mukwimba marara ndakukusiya kuchipatara nyaya una kwekumhanara mashowa kwapana ari kubhadhara waigaira kuti ini ratandara iko zvino wapushwa unge bhara kaluza kawetke mudhara I'm happy ndikuzviziva kuti Zimbabwe yese iri kufara zvanzi nyaya ichaperera musati 21 pambilezi pastage. Yeah man, and shouts to Mbida yo. You know what Temple man, I love zvinoitika kuZim dance. Urikuona Tigonzi, there is so much talent in Zim dance. Hip hop hapana vanotya. Right. Urikuona na Mbida vane vanhu vefanori wa Zim dance. There's no the essence of Zim dance. Right. So Zim dance munofana kumurespecta mpano wangu Mbida yo.